kuno tiri kunational region 4 tiri pano pamuri waprimary school tiri kuita inonzi zonal show varimi vachiratidzira zvinwa zvavo zvavanorima vakasiyana-siyana. Pana patine ward 19 ward 18 ward 19 28 neward 25. Saka izvi ndo zvimwe zvezvirimwa izvi zvinorimwa munokocha zviri kuratidzirwa nemafamasi edu. Tine mapfunde ndo atinonyanya kufarira kurima nekuti tiri munational region 4 tasiya muno mukuru wakaita musoro uyu anoita zvakanyanyisa. Kuno kunorimwa zvakare mhuka zvokunga muri kuona tinayo kuno zvakare inorimwa. Tine zvirimwa zvakaita senzungu, tine mazvimwa zvakaita senyemba, tine zvirimwa zvakaita sechibage chaicho. Tine chibage chedu chatinofanira kurima kunoko mashort season variety achiita. Tine zvirimwa zvakaita sehotikawo chatasemwe magebheji atinorima. Kune mambaira zvakare dzinorima kunoko. Saka tinopa kutenda zvikuru sei kuna president wedu waEmerson Mnangagwa nechirongwa chikuru chavakatiitira chemasocialized chekutiunzira mabhoho vanhu vakwanisa kurima. Taibva vari dambudziko remurivo asi kupindidza nechirongwa chacho chakaita takaisirwa fenzi. Mafamasi mazhinji avakwanisa kurima ende mvura haisi kupera. Saka toda kutenda zvikuru sei nezvakarimwa izvozvo. Zvakare tine mahotikacho rokosi akaita semaonyeni aya. Kuno vanhu vaita dambudziko kuti zvinototorepiko onyeni todya gebheji tichibva kune dzimwe nzvimbo asi kupurikidza nechirongwa chacho chakaita taakwanisa kuona mahotikacho rokosi edu achibuda achirimwa zvakanaka mukati meregion 4 nokunga mukatarisa zvizhinji vanhu vakuti tinotengawo region 2 kuregion 1 vachida kutenda kupurikidza nezvirongwa izvozvo kuti taane zvirimwa zvaakurimwa kuno even kana mapotatoes mumagadheni imomo muri kurimwa mapotatoes mairish potatoes amuri kuona chikurikidza nekurimwa kunenge kuchiitwa mukati meregion 4 yedu. Saka toda kutenda kuti zvinhu zvedu zviri kuendeka. Taizokumbira sodei zvakaramba zvichiendera mberi taonerwa vazhinji vakwanisa kuti pawadi pega pega paite kana mabhoho matatu kuita kuti mafamazi vane simba rekushanda vaonekwa vachirima zvichiendera mberi. Kune nzungu dzakawanda nemavharaiti akasiyana-siyana. Saka toda kutenda pane makambani akauya ari kutsigirawo kuti kurauka kuti wanikwa mbeu dzakanaka dziri kuimpuruvwa. Toda kutenda zvakati nemabani zvedu kushanda nawo akaita sana K2 muri kuona muguru yechibage ichi kukota kwakurimwa chibage chinobuda chakasvika sezvizvi kuburikidza nemakambani ari kushanda achienderana neclimate change kuitika kuti tizive kuti kana kuchipisa tichiona mvura shoma toita sei. Saka kutenda tine mabatinasi atiri kushanda nawo vari kutipa mbeu chaidzo dzinoenderana nenzvimbo yedu kuti tikwanise kuona nekurima chibudirira. Saka toda kuzvitenda izvozvo kuti zvezvekuti kune nzara zvasiyana vanhu vakutouya kunonga tikwanisa kutenga chikafu tikwanisa kurima tichikwanisa kuti tiwane kuguta tichikwanisa kuita futi mabusiness units kuburikidza nababa president Mnangagwa. Vanhu vakukwanisa kutoti pamwedzi mudzimai akarima kana kuti murume akarima posheni yake yakapuwa munhu anokwanisa kupata kana $30 pamwedzi zvichibva muchirongwa ichocho chimagadheni iwavo akatiintroducera kuti tikwanise kuti tinge tichirima tichikwanisa kuzviriritira. Saka toda kuzvitenda izvozvo izvo. Right, inizita tinoziterana Mondera murimisi weManicaland that serves as the marketing agronomist Manicaland province. Tiri muno muManicaland tine manational regions ose asi kana kwatiri kunobamba zonge nhasi inational region 4 yatotarisira kuti inowana mvura yakaita shoma asi nokudaro tinonyanya kukurudzira mafamasi varimi vedu kuti vashandidzane nevarimisi vavo vanovataurira kuti mwaka unono wakamira zvakadini. Saka mbeu yega yega kana uchida kusarudza inenge ichienderana neuwandu hwemvura uri kuwanikwa pamwaka iwoyo. Saka nzvimbo ino yenational region 4 hatinyanyi kukurudzira kurima kwamagwere kana muri mudryland asi kune avo vane madiridziro tinoona mbeu dzemagwere dzichisvika zvakanaka kana mvura ichinge iripo inokwanisa kusastaina crop iyoyo kusvika isvike paukoyo. Mbeu chaidzo dzinonyanya kunge dzichirimwa muno kana muri mudryland usina madiridziro toita kutarisira vana mapfunde. Saka takabata pano tine mapfunde matsvuku tine mapfunde machena. Hongu varimi vanoda kuzotiza zvavo mapfunde machena vachitya kudini kuzoriritira kuchengeta kuzodzinga shiri asi kurima ibhizimusi. Kana watorima sebhizimusi wakutotarisirwa kuti udzinge shiri idzodzo. Tinotarisa kune avo vanorima gorosi kunorimwa gwiti kuya vanodzinga shiri nekuti ibhizimusi yavo. Saka iwo kana uchindorima mapfunde ako machena ratoo bhizimusi unofanira kuti udini udzinge shiri. Koita mapfunde matsvuku anonzi ndeechibuku asi takamboita field day kuno kubamba zonke tikatonodya sadza pakatodeclare kuti munhu wese ngadye sadza remapfunde matsvuku. Tinawo K2 anonzi rakodzi mapfunde matsvuku iwo iri hybrid inotipa up to 8 tons per hectare.
kupfupi kuti makwati mafertilizer mashoma saka ma-input cost anenge ari mashoma kuti kwebhizimusi ka ma-inputs anofanira kuita mashoma, input cost yoita shoma, then gogo rokura, income yokura, then tobva taita profit. Saka tiri mukurima mafunde machena tine anonzi vhumba, matsvuku tine anonzi rakodzi. Saka varimi zvakanakira kuti mumwe munhu paunonge uri unenge usingakwanisi kuti urime magwere nokuti haasi kubvuma pamwaka iwoyo. Chirima mafunde machena nekuti hurumende yedu yakatigonera ipapo kuti price mukaiona price yemafunde machena yemafunde ose neprice yechibage yakafanana kumusika kuGMB. Saka pane urongwa huripo wakagadzirwa nehurumende yekuti unoti saga rimwe chete 50 kg yako yemafunde ukaenda nayo kuGMB uchida sadza chena vanongoswapa 1 to 1 uwana chi usiya mafunde uwana chibage chako. Saka zvinenge zvakatinakira tokurudzira varimi kuti vese ngavashande nevarimisi vavo rwechikocha vachishandisa nesu vaiutyiwe mbeu kuti mwaka uno zviri kutoita sei. Semuno tinotori neatoti mavillage based agent pakutengwa kwembeu achiari varimi havasisina rwendo rwakareba rwanofamba kuti vaende kunotenga kwakutari pano papamazori pamashops apa totori nechitoro chiripo tatinoisa mbeu varimi vakora mbeu padhuze muvillage muno muward 90 zvakare tina mai masawi ari padhuze zvakare varimi vanowana mbeu ipapo. Saka makosi ekufamba kuenda kwamutare munotsvaga mbeu kana kuzobirwa mari iyoyo uchifamba imomo anenge ari just. Ndonzero zinaluswa ndiri murimi mubatanai 4 garden muvillage rekwamarukutu. Takapiwawo garden kubudikidza neutungamiri hwapresident. Saka tapiwa garden mumashure meso muti hatisina mvura yakatikwanira, saka takabva tapiwa nemvura yakatikwanira. Zvinova zvinhu zvakatifadza zvakanyanya nekuti tatisingakwanisi mubocha muno tatisingakwanisi kurima makebheji kuti tidye kebheji taibva naro kutaundi. Taingorimawo zvirimwa zvishoma zvaingokwaniranawo nemvura zvakafanana nemugore rineri rekushayikwa kwemvura. Mvura yedu tinayo yakatifanira izvozvi. Magadheni edu ekare aya hasitorina mvura zvachose. Saka kubudikidza negadheni ratakapiwa mvura tinayo yakatiringana. Saka tiri kurima makebheji aya tofunga muri kundoona makebheji edu kuti taakukwanisawo kurima zvinhu zvakafanana neizvi. Kuti tidye makebheji mumashure umo taitonoatenga kutauni taitoita ikotengawo kune dzimwe nzvimbo. Tiri kukwanisa futi kurima onion ega zvinova zvinhu zvasimudzira muzviri. Vana vedu vakukwanisawo kuenda kuzvikoro, vakukwanisa kuonawo chikafu chakakwana. Right, so I'm from Empower Bank. My name is Costa Tavanzume, the manager for Empower Bank Mankalet. So basically the reason why we are here is to support the agricultural show for Marange Zone C. So as Empower Bank, we support youth in agriculture. We have prioritized youth and women in agriculture. We have a quite number of tailor-made products which are meant to support youth and women in agriculture. So for Marange area, there is an issue of water shortages. So this makes agriculture difficult for people from this side. So what we are doing as Empower Bank is that we encourage both youth and women to formulate groups. They register with the ZYC Zimbabwe Youth Council for them to be able to access a very affordable loans with Empower Bank. It's easy for the youth and women to open accounts with Empower Bank. Actually, let me say, every Zimbabwean can open an account with Empower Bank. With just an ID and $1, you open your savings account with Empower Bank, which does not have monthly service fees. So it's easier to do business with us. We give support to youth in agriculture, women in agriculture, everyone in agriculture. So from this side, we encourage people to formulate groups. They register with the ZYC. They access funding. They can access funding up to 3,500 per person.
So if we're talking of a group of 5 people, which is a mixture of maybe with the 3 youth and then 2 non-youth, those people can access funding up to 3,500 per person. So it means 3.5 multiplied by 5. That's the amount that they can get as a group. So it's easier for them to have their own bowl, secure their own water. They do their farming, proper farming. So I encourage people from this side to open accounts with Empower Bank, come up with proper groups. They access funding for agriculture.